Iro changamiri vari kumusoro vari kumhepo vakatonga kare nevari panyama dare renyu raakuzarurwa nemakorokota enyu ogomberedza semagomberedzera munechiita changamiri taakudzorera kwamuri changamiri iro dare rakuzamurwa vogomberedza mhuri yenyu yakatadzirana nevari panyama vogomberedza vodzoreredza vopinda mudare reita manape muchembe tadzorera kwamuri dare ndakapiwa nemunhu ukaona ndichikumbira preparation pamwe naamai vako vakatema kana wakonwa nedare ndakaita dare nemuviri tinokugamusira kudare kunovanesu nenyaya inononenyaya ituda kuti kuti tsanangurira zvizere zviri kuenderana nesamanisi yakabvakurire yangu yakamira yakadai ava baba vakaenda kuimba wangu ndokubva vaenda vachinotaura kuti inini ndinodanana nemunin'ina wavo. Munin'ina wavo ndiye akandipa nhumbu. Munin'ina wavo iyeye anoti iye mumongo wacho vakaudza ari munin'ina wavo wacho aidanana nenin'ina nemunin'ina wangu, but mutauro wavaita vaisaziva nyaya vaita bhosi vakati munin'ina wangu inini anonzi Memphis, inini ndinonzi Betha, of which ese master angu. Vachibva vati vakazouya zvekare kechipiri pavasvika mubasa mangu, hanzi vakasvika ivo vakaisa kepi maziso, vachibva vataura ivo kuti vakandiona vakandinzwa ndichikumbira preparation kune munin'ina wavo, vati ndakakumbira kune munin'ina wavo ivo varipo. Vachienderera mberi vachitaura ivo kuti munin'ina wavo iye akazonetsana naamai vavo ivava, akasvika pakutemwa mumusoro. Saka zvinova izvo zvakuita kuti inini nemurume wangu hatichawirirani. Nhumbu akuti nhumbu handichaziva kuti ndeyangu zvechokwadi here kana kuti haisi yake. Ndopa kunyanya kunetsa ipapo. ndibomubvunzawo kuti nawi tinongodipindura mazwi maviri hongu kana kwete, zviri kutaura izvi munodurana here kana kuti kwete. Badari wako ndinotenda munowirirana nazvo kuti zvese zvakataura vakazvitaura chena zvanditsanangurira kuti mazivire enyu kuti zvakafamba sei yavaitika ndaidawo mudzimai ndobva ndakirima nawo yavo mai ndaida mudzimai asi handina kusvika shoko kwavari. inini ndini maida mudzimai ko zvavari kutaura kuti inini ndakakirima nawo iwo nemukiremerewo zvechokwadi
asiri munyina undi bana ndindaikire mana muchida mudzimai chii ndisi andikuzivi kana chiwaona ndisekuru inodi kuvaona zvinhu ndizivi kuti ndiani pandirizotigara mudzimai wasekura inini mundisina kuudzwa naui ndakazoudzwa kunzi ndiambwe nadzimai saka pamauya funo kumanga vakatozwa kare kuti ndakwe saka kuda kubvunzai kuti munovaziva matii nechikonzero chekuti vasekuru vanogomera zvichikonzero ndinoda kubvunza kuti munovaziva here ndatikweti hamuvazivi saka mamusingavazivi inini pakuti asingavazivi pandinoda kukubvunza ava vataura nenyaya yekuti uyu vakazvitakura inini mukunzi makataura muchiti makavanzwa vachiti nyaya yepreparation inini mungatiedza kuti munganditauriwo here kuti iyo nhumbi yavainayo ndiani ipapo nhumbu yavo chokwadi ichocho chokuti ndakataura nauyo handisikura ndiwo sekura ko panyaya dzaita kuita zvepreparation wakangoti wapinda wakakudii panyaya yepreparation inini ipapo ndepandataura kuti ndaiedza kutsvaga nhau yangu chida kutora kuwana mukadzi kutsvaga kuwana mukadzi akadzi wati ndiyako ndaiwa ndaitokere manhambo ndimukomina kuno kwandina hamuna muningina saka maida kumahozi zvii zvakanziisina nyepanowana nditi saka ndositrategi maishandisa kai kuti munopasura imai munhu kuti imimba yaziziva kuti zvosekuripei kuvadanana mataura daridere makati mimba iyi yasekurina saka imi pamakaenda uku muchinotaura zvomunina wenyu wamusiya donzvo renyu rakanga riri kuparadzira imba yasekurina saka maida kuzowa nechiima yasekurina yaparada aipa kunoenda mudzimai maida mudzimai nanhasi muchitomuda kana handishada mai muda zvadii pamakapedzisira mashure pakaende dzingani saka pamakazvitaura yakanga yapo kana kuonana navo zvangu handina ndasataonana navo ndakangawaunurwa mundichitokuva nezvekuti akataura yepreparation inimi nyaya yepreparation yabada kunodzongodza iwe saka zva preparation iri pakati pana mimba ndizvo zvichiva kuti mai vada ivo nemimba yavo zvakadai inini papo ndanga ndingondofukidze kuti vane nhumbu bhozi pandakamboona ndandingoti pai pakanga vafunza vane nhumbu pa ndo mimba yatuka izvo saka mai vada nenhumbu yavo ivo hapasina basi Tosa basi. Nasi juara. Yacho ilipo kai. Amshaba dai. Aiwa, nyachekara mbo. Wakambotongo wataurira kuti kuda. Kweti. Zvinowaiti munhu ari kubuda usina kutaura kuti aiwa. Asi makambo kusvika pakutaura here. Zvekutaura. Kweti. Andisati. Ibabai ulimaanze. Okay. Varume ngavaona.
zvataakudaka ndezvekuti izwe ukama pakati penyama nemurume. Murume uyu ari kutaura ari kubva mhosva saka ukama murume ari kutaura kuti sekuru wake nautara murume uyu ndeyekunyama ina ndimuziva ndoziva kumuona achifamba handimuzivi asi kuti ukama hwaari kuedza kujoinidza nasekuru wanonzi achiureki ndova nezita raakataura kuti ini ndiri muzukuru wachiureki pachiureki iyoyo ndokwaberekwa amai vavo asekuru vangu vachindinawo sanakubata sekuru yavanogona kuidentifya muzukuru wavo achiureki vacho vaari kushandisa zita reo ndi muzukuru wachiureki waari kuda kukonekta handimuzivi ari kumudhivida ewe uyai tione kuti kana kutaura zvekuripa tatati tida kuti utiudze ndechekuti uri muzukuru here kwamuri hamuzivi kumuza kumuona ndomuziva semunhu tinge ndimuyeyamo chete asi kuti ndiri muzukuru wangu iye ndanga asangu kana mai vacho varipo utsoe wangu one mame vadiki vakaita asi kwaanogara munokuziva ndakapedza kumona kwapiri kurosa koimi kwaanogara ndandikaziva saka kunzi apira ndo vataigoziva achigara mazira ndomuita kundogara murosa iwe unogara ainogara mama yajon pana saka imi makataurirana makataura nawiti ekusvika ataure nyaya dzaataura nhawidzi zvaakadziita akanoudza adzimai yangu vakuru kunavo ndobva vandiudzai ndikati aiwa uyu kana achiti muzukuru wangu hanetsa ndichamupa nguva nawe yanosvika ma5-6 months ndakamupa tambo refu ndakamufonera ndi uya kunondiudze nditangire kugwapa ndibate nawo haibva adedera zvakaita ndobva ndamupa nguva ndandazomupa imwe shamwari yanokufurisa nawo ndikadiwe imbotora utaure naye aidzwe kubuditsirawo nawo iyi atiudze akatemwa naamai vake kuti ari kupi amai vake angori kupi ndovanhangona musunungura ndovatadza mubhadharisa asi akabuda pachena nenyaya yake ndandifunza kuti uyu akatambiswa frandi naambuya vake vanhu vadzimai vangu vakuru saka ndikuzoramba vachiti waiwa nawo itsvagei uyu ngaakubuditsirei nawo yakandiudza ndobva ndazomutora nemupurisa ndopa akanzitsitsenera kuti aiwa ndaida ambuya ndikati aiwa kaiwa muzukuru kana uchiri muzukuru wangu kama wacho ndeupi wandisingazivi ndopa akanga akufurema achiweka saka nawo yakandiudzira kurosa shamwari nawo nyika wakatopara mhosva ka mhosva iri kudai zvine chinhu chatiri kuda kutanga kuziva ndechekuti unogara pani kumani chitupa chakuona achiureka uchiza kuchitupa changu ndoaziva andoziva kwaona havasaasekuru mushaka womubiri kupitori kokwa majungu otoa majungu akuto kubasa bindura muvhireji razibindura mazarwa kwamasembura kwanyama tichada kusvika pano nzi pachivesu totendana nekuti panzi pani kwani ana dende nawo iripo hatiteereza amakara nezuro
Asa nezvinova vachitaura kuti unobva vachiurike vatorwa vakuzive nhasi otaura kuti unobva kunana dede kwadede kwamazarura wateva hatiteereze kwese nhau iripo ndeyekuti uri kubatwa nemhosva yawaparirwa nemuromo wako yekutaura kuti uyu mudzimai nhumbu yaanayo ndeye munin'ina wako hati ndizvo ndomhosva yako mhosva iyoyo uri kuibvuma ari kubvuma mhosva yake saka taakuchinzwa isusu vakakwira dada kuti munhu wenyu mhosva ari kuibvuma saka claim yenyu iri kutaura iyi kuti muri kuda mombe mbiri ndizvo baba ya handingatakainokanganisira stere yautaura ndizvo ndiyaida mombe mbiri inini ndofunga handina kuda makosti andaita ndifumbira nhau dzake obva andipedzisa nemadini ndinoita zvezvoreso plantif dibet ndeakwira da kuti ndakatadzirwa naGenius David saka isusu ndo nhau yatiri kutonga pakati pano tovavira ati saka isusu ndo nyaya yatinotarisa pakati pevaviri ibi makumira as witness kutadzirwa kwakaitwa ndimakanzwa zvichakaitika zvino mhosva yacho iyoyi pakati pamudzimai wedu haana kuiramba ipa ndo ine mutongo wakutaura paaaaitarisa kana riri mudare ramunogona kuzokwira nokuti tinenge titarisa zvipo titarisa bepa nebepa saka ndochaya regai tipedze nyaya tichiti iwe wabatwa nemhosva unofanira kuripa mombe mbiri kuna mai wazvinzwa handisi kuramba idari ndakukumbirwa kuti ndakumbirwa kuti nditokana 1 zvangu ndobata handisi kuramba zviri kuitika ndezvekuti mombe mbiri ndo dzadiwa nemuzvina mhosva ataura mombe mbiri amai munhu ari kuti mhosva ndakuramba ndainyema muromo wangu ndo wakandifarira munhu ari kutaura iye pachena kuti aitokuda iwo inini hatine makorekore vanoti kanyepa nhova unonyepa wakabata shizha uyu ngaadzaka waakakanganisana neanomuziva we hatingaiti kuseni mombe yemupunzo kaisi kuti mukumbire enda upfugama apo ukumbire ava iwe waungatadzirana navo fuga maruno vijana taurisa kumbira preparation yakusutadza taura zvawakatadza unozviziva zvawakatadza
No, vote and you're always going to be good at saying with the mama. Unezama shobaya ndio kupara Zimbabwe. Murumo vakufungira manje mukadzi mukuru kuti ndiye akuronga neo atirumo kuparadza ibaba anga mukadzi mukuru anoita zvoi azizi atimo pamusaka pokurumo wako kuronga yauri kuronga atikuzo zvakaipa sei unobvisa mombe mbiri idzodzo iro changamire vakatonga kare aiwa manake magomberedza madzoreredza aiwa tinokudzorerei kwamuri changamire iroro remanake dare renyu rakuzarirwa aiwa richene vaita manake tanga iro machemberi remanake ranhasi aiwa madzoreredza magomberedza munhu yenyanga yarasika madzoreredza mumusha aiwa rakanaka chaizvo ndo manake vana vadzoreredza vanga vakarasika tinokudzorerei kwamuri vachemberi